Andy. Baba Naj. Face powder. Arize malefu. Heavy. Wamdara. Lipstick is not around. Say. Arikubasa. Hey man. Wakabata chipenzi. Chisha murikuita ipa baba. Action. Ita action unotora. Okay. Alright. Matema. Man. Matema. Kana wani rotamba. Matema. Ahendozi Matema. Ahendozi Matema. Ahendozi Matema. Beze Matema. Ahendozi Matema. Ahendozi Matema. Changobiwa. Hey. Hakuna Matema yakadai. Mahuda kutema sei. Wada utambisa riri wani. Entertainment maestro. Entertainment maestro. Entertaining Zimbabwe for Zimbabwe. Entertainment Zimbabwe for Zimbabwe. Live and direct. Pasina magetsa aenda. Anatisele magodes. Anatigode. I say. Anatisele magodes. Anatigode. I say. Chache. Ona. Hapo mrasta. Hapo postori. Unotijana banimire. Kuti wabatu wa Jehova ere. Ndise kana zere. Kana kuna msoja lamu. Naomba ponda namo. Special thanks. Mani. Kuva kuna mwari. Special to cha. Wakaipa. Special thanks. Kuva kuna mwari. Special thanks to Matimino. Sir, special thanks to Mdara Wetera. Wanawezera matumbu. Wanawezera. Ona. Timbo rasa hunu ere. For 2 minutes it is seconds. Kungomira kunzi baba B. Right. Isalute kwa tinovakai. Isalute para pajiwe sibalape. Salute kuma bosida ane sao. Salute ngani wani zapataise security guard. Salute kari kuchemera kwa police ekutazaria. Ndisi tukuna manako mpunge. What's brother kwese jari. Kompom. Attention. Anikongarepo. Muri kuti wana hasi kunamata. Sawi. Vanhu vari kuti wana hasi kunamata. Wona uisawira. Mabva akapera nei. Nyika inamata. Kunamata chaiko. Kungoti chete haisi kutambirwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Nasi ndakuroa shoko. Wabereki shoko randicharoa nhasi ndicharoa kubvira kune zvakazarurwa kusvikira kune zvakavharirwa. Hallelujah. Arikuona tiri muchechi ngaabve pano nekuti ndini pastor wacho. Ava ndo mudhikoni. Kana takwenda kumasowe ndo vanonzi ivo musadare. Avo vari baba. Musadare. Hallelujah. Shoko ranhasi mumwe munhu anogona kukwara naro. Kozi riri kutangira mumusoro. Vabereki ngatisachigengese bvudzi. Rinoti kana riri mumusoro rinonzi bvudzi. Kana rava pamusoro pemaziso dzasiye guys. Kana rava pasi pechirefu dzasiye. Mugara wangu ari baba indefu guys. Hallelujah. Ndakwenda pachest. Ndo anonzi mamba wakada kuti mamperi. Hallelujah. Ndamo hapwa zvekare mamba wakada kuti mamperi. Hallelujah. Ndakwenda paroundabout. Vaita simba munopara baba. Vaita simba munopara Jesu. Auya nekuponeso. Kune mufaro. Kunokunda kugamuchira. Apa panasvika ndo panonzi paroundabout. Pamakamirwa neshoko rese remunhu wese. Paroundabout. Ndo panonzi pacho.
choyambutsa vanhu chimufundisi chanhasiko baba kuona inoita vakuru vakataura vakati upenyu mutoro uyu ndo mutoro yataurwa iyoyi bona mwana mai anatiseme makore anatingone mudesi ase chache ona maiti hembe dzekupuwa dzipite uyu haana kubitwa here creative se ndanazori henyu madii matadza kupfuura nepamberi pangu mbati maita munyama manje muzimbabwe maita ubva kupima sauti yekupima shuga yekupima mafuta ekupima bhutsu dzekupima nemabhurugwa ekupima ari papa mari hakuna magetsi hakuna mvura hakuna tetemba rangu nyowani manyuuporemu ona tetemba rangu nyowani rinyowani yesaya nhasi pane zviri kuitika maneja wakarova takiri maneja waripo aufa wari maneja wekubasa kwako ndini hwani murume vanorova mafambiro ese emuzimbabwe mafambiro ese hakuna stepe yandisingafambe baba hakuna stepe kana hwani kana ndinokutaurira chokwadi kana yakule ndorowai kana iri kuye ndorowai kana dzemanesi ndorowai mastepe aya imborowe manestori baba imborowe manestori mira ndotanga zvese mira ndotanga zvangu zvandibata wona unorowa backstage wona ndatotanga panapo temwanebulawayo iri stepe mwana mumuzi ari muna mukokosi ungati ari kumhanyiswa ungati ari kutandaniswa kase panake kubulawa keke kari kastepe kemwana mumuzi ari muna mukoko idhodha iyaziboneni Vole matebai babalachi semone kemugweru ya abandoku imgana fandanika ndinodhodha ngoro halisi yeinini ndichandala wapanda that's what son wole emugweru problem emugweru munotonhora step yacho nenenge akabatwa ngechando kuri kusensenza amukira kwabhadza yairo zimoto inofika aine uri kujava here munotikorera inotisiyane papi munhu achiterwa musoro wose usikadye achisiya pamuromo vanodya so muchengeta uyanga pamuromo mwana mai korera pano ona matebe unotsikwa mwana mai ndochikwa ndomasingere ase yemugweru mwana mai yemugweru problem yemugweru munotonhora stepe yacho unooneka akabatwa ngechando kuri kusenzeni amukira kwabhadza kadze panenge muchando kana nevega unoziviswa kuti kanenge kakata sei kakabatwa ngechando waiziya mutare kayawo yawasu
Yawasu. Wasu hapambi. Wasu ungobvira travel. Wasu ari pakati petown. Ari bhepi rake. Achida kuritengera chibaki. Unombozati anorusa kuti chii? Bhepi hamba inokutengere gwere. Pachiwasu kwa. Wasu chese chaataura hasi yechirungu. Ndaramusazodaro. Wasu mwana wai. Wasu chese chaataura hasi yechirungu. Akazoona tsoko ichikwira mumuti. Unombozati akati chii? Hanzi ndaona tsoko ichitravelera ngebranch. Ndiwasu kwa. Ole wasu. Kana vakuda mabhanana. Kungoti vanhu vemazuva ano havasati vazviziva. Kana wasu achida mabhanana achisvika pamusika anoti ndokumbirawo mahobo. Mahobo. Pachiwasu. Mahobo. Ole yekomutare iri yawasu. Right. Dzemba Harare, I'm very sorry. Alichadzirowa vabereki. Munoswera muchizoona iri kukura isepe kupi. So much thank you. So much thank you. Kwa Wasu yacho. Wasu havambi. Wasu ungobvira travel. Apa ari pakati petown achirwa kasonkaroki. Kai kanonzi seko kachirwa ndiwasu. Havadi zvinodetsa diko. Wasu kwana mai. Ngenyiko mwakatiziya. Ndiri. So much thank you. Zimbabwe, we love you. Special thanks to Madmino. Special thanks. Entertainment Maestro. Entertaining Zimbabwe for Zimbabweans. Live and direct. Mazina Mageza enda. Special thanks. Tumbare Mafia. Okay, special thanks. Yeah. Tinokurumbidza kutenda vanhu vanotiita kuti tiende pamusoro, vanhu vanotiita kuti tinge tiri pano. Special thanks to Mad Minox. More special thanks to Mbare Mafia. More special thanks to Mdara Wetera. Auta the team say we love you. Papa. Okay, right. Naita bro.